tire pazuara nasanditi e kana ngosa to subscribe nasi ndo doti u subscribe muzukuru anditi e pauno subscribe ubo atinyoro kuti ah new subscribe kuti ndinato kuoka maozwa kanaka iye zvinotiti futi welcome to the our family channel Sage TV family channel anditi right pana patinenge chibata nyaya dzakasiyana siyana tinoita zvezimgossip inoti hanzi zimgossip zim celeb gossip but mainly but chatakatangira chano inoi mukandotanga kuona first videos chanoona kuti zvoni donzo redu nderekuti tinge tiri tinodzidzisana vazukuru ini ndakapindawo mumba for 10 years I was married danditi so kana dziri nyaya dzemudzimba ndine pandakagona ndine pandakakundikana chinova chinhu chakazondituma kuti ndinge ndiri ndinotangawo this channel ndarwadziwa kuti no chinhu chinonzi marriage hachifaniri kuti chingoputsika zvakadaro handiti hazvifadze kuti tione vanhu vanga vari vese vachirarama vari vese imba yavo inge iri inongoputsika that was the main reason why I started this channel and kutouya kundiri sekuruka it was not a mistake manzi wazukuru because ndakadiscover kuti madzimai vana tete vanawo ende madzimai edu vanodzidziswa zvakanyanya naana tete marirarano nezvemudzimba but isusu sevarume tiri kulekawo ana sekuru anditi vana baba vanotidzidzisawo maringe nezvemudzimba so I decided to step up saanko ndiuye ndiri ndino researcha nyaya dzacho dzese dziri kunetsa dzinoita kuti vanhu vasagare zvakanaka dzinoita kuti vanhu zvakare vagare zvakanaka mudzimba ndikani ndichauya nadzo tichidzidzisana so nhasi ndoda kuti timbotaura panyaya dzebonde anditi bonde I have discovered kuti ndeimwe yemareasons ari kukonzeresa kuti vanhu vange vari vanosvika pavanoparadzana kana kuti pavanorambana so pazuva ranhasi ndoda kuti timbotitaurai zveshoma pamusoro pebonde manzwa azukuru right ndichaita part 1 on this video this part 1 nyaya yachona yebonde ichapera papart 2 kana papart 3 so sit back and relax maquestions enyu tonyorerana kumacomments nekutudza kuti munofungei panyaya iyi right vazukuru ndakadiscover kuti bonde kana ndakadzidzawo muprocess yandakanga ndiri mumarriage ndakadzidza kuti chinonzi bonde achitangwe panguva yatinenge tichirara kana kuti takuda kuchiita bonde chinhu chinoprepewa kubva makuseni muzukuru kusvika manheru pamunozotandidzana bonde racho pamunozoroa lula lula paunozopiwa stonyeni inenge yatova stage yekupedzisira but munhu ngaaprepare umwe wake mumind because remember kuti bonde rinoitika zvakanyanya mumind kupfuura kuitika kwarinenge richiita kunhengo manzwa nhasi sasekuru wenyu ndoda kuti ndimbodzibata nyaya dzacho tichitomwira mvura right so vazukuruka teerera vanhurume ndoda kuti ndimbotaura nemi mukadzi uyu anotungiswa ka2 kana ka3 ukazviita izvozvo haasaka kuhurira hambosaka kuhurira mukadzi yeye but ukazvikonewa zvatinoda kudzidzisa panapa ndopai patinee chingochema kuti avabata mukadzi wake nechikomba abata muzukuru apapa patada kutogadzirisa kutoti mukadzi asambozombofunge kuti there is a better man than you right wamuka makuseni paipai ukatangirawo mukadzi wako kumuka usamuke uchiita hasha kuti azozondiruda kuenda kubasa ipapo ndopaunoirasa ipapo ndopaunotoitatangira udofu hwese ukatoona mukadzi wako wamutangira kumuka itore sechansi yekuti unge uri unomuprepare kuti upiwe zvinhu manzwa vazukuru kwete kutoita hasha kuti hausozotodaenda kumba watomutena off but kana uchida kutena on umwe wako ukaona kutangira mukadzi wako kumuka ibvo wanatsomugadzira kabreakfast achiri akarara wanzwa wobva wamuvigira wobva wanatsomukisa kumuti good morning sweetheart muka umwe tinda kugadzirira kapu yekofi muzukuru mukadzi wako andongotadza zvibilivo zviri kuitika but zvinenge zvichitoitika unenge watozviita
pambacho nano anombofunga kuti munhu yasata kambozviita chichirwiti iweita serious continue neka process kako kwakuita hobo ana tsompale muti yake onwa funga dzake dzechi record kuti dzichimbodzi processa kuti zvikuitika azvisikuitika zviri ndimi and this muzukuru ipapo unenge watorowa basa sebasa pano pedza wotonogeza hobo watodzoka wotopfeka uniform yako kana iri uniform hembe dzako wota baby ndakuenda kubasa handiti ndichazokuona manheru wobuda enda kubasa wakubasa muzukuru kuma 10:10 11 munyoreka message wanzwa wobva wamunyorera message baby ziri sei I miss you so much usairire message yacho chingomuti ndeipi I miss you ndeipi I miss you iwe mwana wevanhu vanotanga kutopenga mazaro vakadzi vanovadika vana vadiki muzukuru zvekuti kungotadza edu kuvafadza but havadi zvinhu zvakawanda and havadi zvinhu zvehombe vana mutu diki diki kudai time kana uchimufonera wotomufonera chaiko muri palunch baby ndingakuvigirei nhasi uri kuda kuti ndikuvigirei ipapo hambofi akakuudza kuti ndivigire chakati chaanongoita chaana ameno moda kundivigire anything ende ukanzi anything iwovo vatsvaga ako kana kari kachokorate handiti ziri tori romantic muzukuru kuma 3:3 womunyorera futi message kana uchimunyorera message kungonyora 3 magic words kuti I love you amwana wevanhu anenge atopera ari kumba anenge haunenge watomupedza power rese rinenge ratopera muzukuru wanzwa anenge atonyungudika tozoona kuti nhasi baba vai hamenu kuti zvino kana bodhi yake brain dzake dzinova settled anotanga kuona kuti anodiwa anotanga kuona kuti ndino appreciate ndinoonekwawo semunhu ndinoona kuti am I disappointed nevamwe varume the way yatinoti vakadzi vedu vakadzi vanopesa akufunga kuti asa handide anopesa asisina shuwa yekuti unomuda here kana kuta of which ipapo watomutena off so what am I saying ndiri kuti zvoni vazukuru ngati prepare vakadzi vedu during the day kuitira kuti paunozoenda kumba inenge iri auto handiti ehe so ngati continuei part 2 iri kutevera ndokuudzai kuti anosvika pakuzokwirwa sei kusvika atunda ka2 naanko sei let's meet again ku next video ndichiti much love